Nyaya yangu iri pakuti zvimwe zvinhu zviri kuitwa nana aka katsotsi kambavha aka kaakujoinawo humbavha kuZanu aka kekutsvaga mari kuZanu aka, Temba Muriswa. Nyaya dziri kuitwa nana Temba Muriswa hadzisi nyaya dzokumisa nyika kana kuvaka nyika. Zvatova pachena kuti Temba Muriswa ndiye akatengesa murume uyu ari mujeri uyu weG40 uyu. Temba Muriswa ndiye akachekeresa murume uyu. Zvabva ipapo Temba Muriswa handizivi kana kakazoroora ini Temba kachona ini. Ndaiziva kuma 2000 uko kachingoita zvemujolo kachigara papa pako kuWaterfalls uko. Saka handizivi kuti kakazoroora here, kaita zvetraining yefitness, kachiita zvekujima jima zvefitness fitness, ndo zvakato zvako ka. Saka kachizvikudza maningi inge kanorova maningi sterek inhau yefitness, but fitness yako manje haiwa, hatitye izvozvo izvo, because fitness ndo yatitori haisisu. Handokubasa kwedu zvana baba Chinokurei, hauko ndokubasa kwedu uko. Mutaurirei Temba Muriswa kuti ndokubasa ikoko ya. Isu tingatotya pfuti, but muno ukauya iwewe zvechihwaiwai haatokuridza kusi kwasadza kauko kunorambidzwa vanhu kugara nepfuti, haatokuridza aripo kumbisiba ya. Saka vana Temba Muriswa vanhu vane dambudziko rokuti mabogus epolitics. Unoti wewe munhu arikuda kusunungura nyika, munhu ari kutaura kuti tasuti ngatisunungure nyika, vamwe vari kutendeuka kuti no, tatendeuka vakomana, ngatichifambai pamwe chete tichiita basa raMwari tiri pamwe chete tichisunungura nyika, titonhodze misodzi yevana veZimbabwe. Vana veZimbabwe vanyanya kuchema, vana veZimbabwe vanyanya kutambura. Vanhu vari kutendeuka, vana vageza kuti no, iko zvino vakomana tazoona vana naChiwenga vari kurwisa kuti vana veZimbabwe vagare zviri nani, vari kupukunyuka kubuda mumaoko eZANU PF kuti vaite zvinhu zvakasununguka zvinosunungura nyika. Iwewe ngikini Muriswa utori busy kupukunyuka kutoenda kunojohwina kusapota ZANU PF, kutobuda kuvanhu, kutodzokera munhingirikini kumhondi. But vageza vari kutozamawo nepavanokwanisa napo, kutozama chaiko chaiko, kuti unotoona kuti murume uyu ari kutopererwa nekuronga, kufunga, kudzamirwa kuti upenyu huripo mai manjana hausina kumira zvakanaka, nokuti hwakutoafekitwaona iwo futi kuvaisa pakona nevana vaZimbabwe, kuvaisa pakona. Chiwenga utozama kuti zvinhu zvinake, iwewe ndo pauri kutoya kutosvikoda kutopesva kutonzi enda kutoataka Chiwenga. Iwewe umbori aniko iwewe Muriswa? Ina handombozoiti vana Muriswa muri vana wakuita kuzvarwa mumumba here, kana kuti mai wenyu vakaita zvekuenderwa vana Murisa? Hunhu hwako nehunhu hwaMurisa hanzvadzi yako hwakangofanana. Hatizivi kuti mune lingi ipi nevanhu vari muhurumende kuti muzopinda kuita maMP muhurumende iyi. Muriswa, ndiwa ndiri kutaura iwewe manhingi ako ya. Ndapedza, ndatopedza. Ah, uri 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 nhingi yemunhu mani. Toti mambavha kuti wakapinda kuita MP, unoziva zvati kakambochanza seiko kuti kaite kuita MP Muriswa? Tumatsotsi uto ivo zvino karikuenda kuonetsera nevanhu kumavhireji kuShurugwe uku, netsana nevanhu muvillage, shungurudzana nevanhu muvillage, kutadza kuwirana nevanhu muvillage, kukanganisa kubvuta usabhuku. Chasara kubvutira vana nhingirikini, vana chifi nhingirikini, vana chifi nhema ushe. Ah, vana idhika wakatamba vatize naidhika shuwa unotorwa. Imi vana nhema makangoti bunu maziso iko kuya kuya makoma achiparara. Zvinenge zvine ana Temba Muriswa mukati zviya zviya, vanenge vaitodya nechekuseri futemba. Ana Temba wakaona wakanyara, dai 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 Temba kakapopota kudhara. Vanenge varimo mumainvesta, muvarungu vari kumaina iko, vari kutsemura kumachina iwo. Ana Temba vanenge vachidya vachidya. Ana nhema chasara muri kutorerwa ushe ikoko. Tambai nako kari kaMuriswa kameno tikakazoroora here? Kaikaziva kachigara kari kamboi kasina mukadzi meno. Kana kakazoroora ungaende kwapfugamira Munangagwa shuwa, kuombera shuwa kuti president ndipei mari ndiende kunorwisa Chiwenga, ndoda kumutukirira nekumufumura pamedia. Even vana veZimbabwe kana vakazvinzwa kuti Mliswa ari kutuka vaChiwenga, tinongoziva kuti aiwa, icontract yaakapuwa kuda kunyomba kuvasvipisa chete. Hatibvume ba. Kana ukataura nenzira yaunotaura naye iwewe, tataura kuti kuZANU PF hapana munhu ari nani atingatotsigira than Chiwenga wachona naGeza nevamwewo varimo imomo. Hakuna kana takunhikina, which means kana zvadaro kuti means tese tatova vavengi veZANU ka, pasisina tinosapota ikokoko. Kana Geza achisipo ka, kana kuti Chiwenga asisipo, ndiyo munhu atakatotarisa iyeyo kune vamwe vedu kumapato atinawo munyika, kune mamwe mapato, rimwe bato riri munyika medu, kuti vamwe vedu kabato, kunyange tisiri bato iroro, vamwe vedu matimu ebhora kana ari maviri ka, vatambi vebhora vamwe chete. Saka vamwe vedu vana Chiwenga. Saka iwe kana wakuataka Chiwenga manje, tinobva kunhingiri kumidfielder tikauya kojoina kustriking manje. Yeah, tinotombomira kana zvokuti zvepolitical party yekuti opposition iZANU ichi, totanga kuchikurwisa iwe Chiwenga, iwewe Mliswa. Mliswa manje tinotanga kuchikutukirira manje, kuchimira newe manje. Iwewe kana wazvida, wada kugadzira uone vana veZimbabwe, iwewe Mutemba Mliswa, iwewe nevanhu vako veZANU, ende hatimbofa takaregera kuataka Mnangagwa kubhaizwa nekuti tiataka iwewe. Kana wakatukwa paground, titarisane newe iwewe. Tinotuka mese, titarisana nemese nembavha dzako dzenananangiro wachona. Ndo zvinonetsa. Enda unorima zvimakabheji zvako zvauri kurima kumambunhirino. Wakatadza kutungamira nhau zvemasports, fitness yacho wakaikoniwa, failed futi. Taura zvinhu zvokupenga zvisina kana musoro wese. Kambavha katsotsaka, mukangokanzwa kachitaura chete mumamedia chete, titaurirei nyika yese timire nako, tikaatake, tikanhingirikini. Kana mukakaona pakanomwira, kana pakanoenda kachifamba kachititinyana, kamukono kakajama, kakazvimbirwa nemanhingi mudumbu, kati kakazara zvinhu zvinonhuhwa mudumbu, zvinokapa kuumbuka kumeso nomumusoro zvese. Kamwana kadiki diki akasati kachembera, Temba chena musoro ngendere, ngati mukono wetsoko ino, tsoko, mukono wetsoko uyo. Apa akaroori, kanoita basa rekungomitisa vana vevanhu nokungonyenga mahure, ndo basa rako. Katsotsi akatemba, akaroora, akana mukadzi kaika mhene, kana ihure, kwete kuti mukadzi wokuroora ba. Akambavha kaya, katsotsi aka, kutopinda kutonopiwa bhegi remari kunana ED usiku underground, kuita mabiko naMnangagwa. Vamwe tikuti vati Mnangagwa auraya nyika. Kumeso kunenge kumagaro kwaMnangagwa. Iwewe, iwewe Mliswa, meso kwako nokumagaro kwaMnangagwa hazvina kana kumbosiyana ba, zvakangofanana. Kukutarisa ka, kutoshinga, zvakangofanana nekutarisa kumashure kwaMnangagwa.